vakomana vekuzwa muziva kuti aiwa ndo vana mawar veterans panguva ino vamuziva kuti vakajamuka vari kuexposa mashedidis tona panapo vanenge vachiexposa vachiexposa mamwe mamembers the causal intelligence yamuziva kuti aiwa mazuva ano iri famba nethe moto ekuti aiwa time for divide and rule aiwa yakapera vachiti takuya tida kuexposa danyasi kukola kuti aiwa kana munhu ari corrupt nyika yese vanoziva kuti ari corrupt kana uyu munhu achiziva kuti aiwa ari legitimate uyu munhu uyu is a smuggler nyika yese vanofana kuziva sana mina masvikana muda nyira pana kuti subscribe or like turn on the bell icon tiipinda mzana nasamfusa this picture ramuri kuona iri wayamba vachiexposa nyara vachiti we are pleased to announce that Godfrey Kurawone, former MDC Alliance National Youth Organizer, is now with COSWA. He will be our head of International Relations Department. He is based in USA. Who said there are no children of freedom fighters in the opposition? Time for divide and rule is over. Thomas Kwanoya panapa mpoposta picture yake vachiti aiwa ndo vana vatoza kuti ndo vana mawa veterans panapa munyika yedu nyika yeZimbabwe vari kuya vachiti toda kuexposa tikuya aiwa tichatoisa maleaders kuma-international relations tichiona kuti aiwa their organization is now moving broader vachiti toda kuexposa kwese kuti nyika yese izive the state kuti aiwa zviri zviri kumboitika vanhu vari kuandamana the progress munyika yeZimbabwe ndivanani vari kuzviitirei kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chamuri kuona kuti aiwa each and every day these guys vekozwa vanotwana chinyowani chavandobura chete vachiexposa zviri kuitika kana corruption tika munyika yeZimbabwe kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi munakombe section medu musavanosubscribe or like and don't turn on the bell icon.